mamuka sei mhuri yeZimbabwe, hama dzangu, ana mai vangu nana baba vangu, ana sekuru, ana mbuya, ana tete, vazukuru mese vanenge nani hanzvadzi dzangu. Ndimi munonzwa mazwi atinenge tichitaura pamusoro pematongerwo enyika. Asi ndine pamwe pandiroda kuti timboonesana, ngatiunganei tichinyatsonzwisisana pano pasocial media, tisingatsvage masaidzi ekuvenga kana kuva nemafeelings ekugara ndakavenga. Izvozvo zvinoita kuti pandinoda kuti nditaure kana kuda kukomenta towards chinhu chandinenge ndakavenga, ndinongochitaura nenzira yakaipa. Chero pasina chakaipa chinenge chifanirwa kuti chiwanikwe ipapo, ndinongochiisa. Kana pasina chakaipa chinenge chiripo, ini ndinochiwana ndochikanda ipapo just because ndakatovenga kudhara. Handiti munozviona. Mamwe mazwi anotaurwa pamusoro paComrade Bombshell Rinesi Geza ndeyekuvengwa. Handiti ndinozviziva seni zvangu inini kuti zita rekuti a member of Central Committee muZanu PF, zita iroro harimbove nepicture kana kuti image yakanaka kuvanhu. But dai vageza vasina kuuya vachitaura pachena kuti inini I am a Central Committee member yeZanu PF, dai vakangouya vari semumwe munhu and vaingowanirwa futi chakaipa, vaingobva vangodzi ano hatimbovaziva, hatimuzive muntaraunda, ende zvaizogona kuexposwa nevamwe vanhu zvova zvanzi vanhu veZanu PF varida kuti wandira. Saka inini I think zvakanga zvakanaka kuti vageza vabude pachena kuti inini ndiri kubva kupi, pasazoite vamwe vanhu vanozozvitaura nenzira yekuita kunge vageza varida kunzvenga vanhu kuti munhu ari kubva kana kuti munhu akagara ari mubato reZanu PF. That's why vakagara vazvibuditsa pachena kuitira kuti zvisazonetse mangwana. Iyoyo handina kumboona iri mhosva kune vanhu kuti vanhu vauye vachizotaura pamusoro pekuva Central Committee member weZanu PF kwavageza. Handiti munozviona manje. Handifunge kuti iyo inofanirwa kuti ive problem, nekuti zvinhu zviri kuitwa nezviri kutaurwa navageza hakuna mumwe munhu anogona kuzviita kunze kwekunge ari munhu akabuda muZanu PF kana kuti munhu ari muZanu PF. Munhu anoziva nezveZanu PF ndiye munhu anogona kuita zviri kuitwa naComrade Bombshell Rinesi Geza. Hazvigone kuitwa naChamisa, chero vanhu mukafunga zvenyu mukaita sei. Hazvigone kuitwa naJob Scala, kana Tendai Biti hagone kuita izvozvo. Ava vese vandataura vane zvavanogonawo kuita zvakatonaka futi munyika yeZimbabwe, zvekurwira kuti muve neshanduko mukati menyika yedu isusu. Vane zvavo zvavanogona kuita, asi izvo zviri kuitwa naComrade Bombshell zvinogona kuitwa naivo chete, kuexposa masecrets ezviri kuitika, kugara vachitaura zvinhu zviri kuda kuitika zvisati zvaitika, kukuudzai zvekuita, kukuudzai solution yekuti toita sekuti tichinje regime. Haiwa, izvo zvinoitwa nemawo veterans nekuti ivo ndo vanoziva. Iyo mitambo iyoyo cheteka, kana vanhu musati magona kana kunzwisisa kuti izvozvo zvinogona kuitwa nemawo veterans nevamwe vanhu vane chekuita neZanu PF, hamusati magadzirira kana kuti hamusati manzwisisa, kana kuti regedza nongotaura nyingoti hamusi kuda kunzwisisa. Handiti mazvona. Saka kuramba kunzwisisa futi manje kune maconsequences kutaura chokwadi, akafanana nemaresults atinawo nhasi ezvatiri kuzviitira tega nemachoices edu, tobva tauya futi tichiblema mawo veterans. Handitika izvozvo haiziriyo solution yekuti hanzi tine kwatinoenda kana kuti tichazoita sei, ende hazvina kana chazvinombogadzirisa. Nyaya iri panapa, I think taifanirwa kuti tingoya panapa tichitotsvaga way forward yekuti no mudarageza ari kufeila kuita izvi neizvi neizvi, isusu ngatiitei takadai so. Handiti right. Yakadaidzirwa iri kutaurwa kunyaya version uko, ari kutaura achiti hanzi vageza vari kuratidza kuti havana kana basa nevanhu vakasungwa. Inini ndakatombopindura ndikatombomenshena zita ravo, ndakatombopindura ndichiti inini ndakatopindura ndichiti
inini panapa pandikasungwa nekuda kwemakoments andinoita nezvandinotaura panapa pamusoro pematongerwo enyika nemazita evanhu mamwe andinototaura ndisingambotye. Inini panapa ndikasungwa ndinenge ndasungirwa kuda kusunungura nyika. Ndasunungurwa. Ndinenge ndasungirwa kuda kusunungura nyika. I'm sorry. Let a mistake. Ndinenge ndasungirwa kuda kusunungura nyika. Ndinenge ndasungirwa kurwira rusununguko. Chinonzi revolution handiti. It's a liberation struggle. Liberation struggle yese inobva murevolution. Liberation struggle chaicha even yehondo yechimurenga chaicha yakarwiwa nana baba vedu ana Ageza vese ava nana Achiwenga vese ivava nevamwe vakupanduka panduka zvakatotanga irevolution handiti mazvinzwa. Ende murevolution macho hondo isati yatanga pane vanhu vakatombofa. Munofanirwa kuzviziva izvozvo. Handiti ka handisi kuzwa kuti hazvisi kuzikanwa here kana kuti kunyebedzera kudzungaira kuruda kuita vanhu. Ini ndiri munhu anotaura chokwadi. Handimbotori vanhu, handidi kubhabhadzira kana kupuruzira vanhu vachitaura zvinhu zvisina kana musoro zvisina direction nezvekurasisa vanhu. Ndinokutaurirai chokwadi. Ende tokutaurirai chokwadi nenzira yamunotaura nayo imimi ndiye ndinongodzora. Mukangokanda ari matombo ndinongokanda matombo back kwamuri imimi. Handiti ka munhu akasungwa asungirwa kusunungura nyika. Handiti inini ndakataura ndikati iwe haugone kusungwa iwewe munhu pache zvako kana usina kana chawakamboita usingataure. Handiti ka haugoni kusungwa iwewe pache zvako kana usina chawataura kana usina chawamboparticipata kana usina zvawamboita. Handiti ka handiti munomona murume anonzi Job Scala uyu. Handiti muri kupaona. He is an opposition leader anonyatsokuoneka pachena chaizvo zvezvo zvekuti hapana kana munhu asingambomuzive nekuti ari kusangana nezvakasiyana siyana murwendo rwake rwekurwira kusunungura nyika ende haasi kusungirwa munhu. Handiti muri kupanzwa. Job Scala he came to understand achiri muprison paya kuti no, inini ndiri kurwira kusunungurwa kwenyika, ndiri kurwira change inini. Handiti ka izvi zvekuti hanzi chamisa kana kuti ani kana kuti whoever achazouya achizondibatsira iye wacho ari kunze asina kusungwa. Zvaari kutoita izvozvo ari kutoita zvinhu zvekuda kusunungurawo nyika nekuda kuunza change. Handiti ka saka nyaya yekuda kuti tiite basa rekuda kupinda pasi pemazita evanhu kana kuseri kwemazita evanhu ndo nyaya iyoyo yatakabvirira kare tichiramba. Handiti ndo nyaya yakonzeresa kuti muZimbabwe tisvike patiri futi nhasi ipapapa. Ndo dzimwe dzacho nyaya idzodzidzi dzinonetsa pakati pedu idzodzidzi dzinoita kuti tisvike patiri nhasi ipapapa. Handiti chisystem nechimwe chihunhu so chekuda kuenda kuseri kwemazita evanhu. Handiti muri kupaona. Izvozvizvi vanhu vanotaura vachiti vanhu vakasungwa muzita raGeza. Handiti ka zvinoreva here kuti vanhu ivavo vakanga vasingade kusunungura nyika yeZimbabwe vachibva kudzimba dzavo vachienda kumastreets? Yaive iri nyaya yaGeza here yekuti tiri kuitira vaGeza kana kuti yaive iri nyaya yekuda kurwira shanduko? Vairwira shanduko vanhu havada kukudzai chokwadi. Handiti muri kupanzwa. Ndo anotonzi magamba munotofanirwa kutova respecta vanhu ivavavo zvisina zita raComrade Bombshell mukati. Naivo Comrade Bombshell vanotorespecta vanhu ivavo zvisingaite. Handiti mazvinzwa. Comrade Bombshell zvavari kutoita vachitori mubishi vari right pakutotaura zvavakatotaura kuti ini tichiri mushishi kuti tione kuti toita sei kuti zvatakatanga tizvipedzese. Zviri right izvo. Hapana kana problem pane zvavari kutaura izvo. Vatadzirani pakutaura zvinhu zvakadaro izvozvo? Handiti muri kupanzwa. Nyaya iri muZimbabwe inyaya yekurwira shanduko, inyaya yekuda kusunungura nyika. Uya ine liberation struggle chete ndo zviripo. Handiti muri kupanzwa. Ndo zviripo. Mukurwa umu mune zvakasiyana siyana zvatinosangana nazvo. Handiti ndidzo nzira dzacho dzinonzi nzira dzemasoja dzacho idzodzo. Handiti muri kupanzwa. Zvinhu zvamuri kukomenta izvo makanyatsonzwisisa here kuti chii chinonzi revolution? Makanzwisisa here kuti revolution inorevei? Mune zvamunonyatsonzwisisa here pamusoro pechinhu chinonzi revolution? Kana kuti mungori vanhu vanongoti kana vakanzwa chinhu vanongotanga kungototora zvinhu votozvisa munzira dzavo, makutotanga kutozvikomenta nenzira dzenyu, makutotanga kutozviisa munzira dzenyu imi musiri munenge makazvitanga.
vanhu vanofanirwa kudzidzira kuteerera. Kana vateerera vopinda muzvinhu, kana vapinda muzvinhu vofamba nezvinhu zvavanenge vachinzwisisa kuti tiri kuita nezvii. Vanhu vese vakasungwa ivava havana kusungwa vachiti isusu tiri kusungwa zvekuti isusu tichazo zvese zvamaakuda kupindurudza zvisezvo muchiti vageza vakaisa mapromises vakavimbisa vageza vakataura vakati hakuna munhu anofanirwa kuti asungirwe demonstration yekusunungura nyika nekuti iri constitutional. Izvozvo vakatozvitaura. Handiti tese tikazvinzwisisa ini panapa ndingadai ndakatosungwawo. Handiti ka asi kungoti nzvimbo dzandakatambira nemafambiro andakaita nezvandakaudzwawo nekuti nemainformers ka handiti munopaona manje ndo zvakangondisevha chete. Handiti asi ndichida kuenda kutonoitirawo demonstration yekusunungurwa kwenyika yangu inini, nyika yeZimbabwe, ndichinzwisisa kuti inini ndiri mu-liberation struggle yekudawo kusunungura nyika. Handiti mazvona ndo yandakajoina inini inonzi revolution, kwete zvimwe zvise zviri kutaurwa nevanhu izvi zvekuti vageza ngavataure, vageza ngavazodai. Izvozvi izvi vageza vakaita comment 1 yekuti izvozvi izvi vataura pamusoro pevanhu vakasungwa kubva kuna nyoka yemabhunu nevanhu vese vakasungwa. Nyaya yese yatiri kuita iyi kana kuti nyaya yese yekusunungurwa kweZimbabwe inochinja, inopedzera yatongowo nyaya yekuti saka mazoti vanhu vachazodii, saka vanhu vachazodii, vanhu vachazodii this, vanhu vachazodai so that. Vageza havazi vega murevolution. Revolution tirimo tese. Imimi muri kutaura, imimi muchibvunza pamusoro pavageza. Kana manga muine chokwadi imimi chekuti makaita zvakataurwa navageza, sei muri kuregerera vamwe vakasungwa muchimirira vageza imimi kuti vaite izvozvo, sinzi muchiziva kuti chisoja tiri kurwira kusunungurwa kwenyika, mumwe akuwara tiinaye mufield. Kana imimi makanga muripo imimi, handiti kana imimi makateerera zvakataurwa navageza, mukaita zvakataurwa navageza zvikasungisa vanhu, hakuna demonstration yamuda kuti taurira yakaitwa kuZimbabwe uku. Vanhu vakaita zvinhu nenzira yakaexposa vanhu vakanga vauya kuzotungamirira demonstration nekuuya kuzosapota demonstration. Handiti ka vakanga vatobva kunze. Ana madzibaba eshanduko vese vamuda kutaurirawa nevanhu vakasungwa vanhu vemuHarare here? Vanhu vemuHarare vangani? Vanhu vemuHarare pakati pevanhu vakasungwa nevasiri vemuHarare? Izvozvi izvi tinoda kuti muye nenews dzine musoro kana muchiuya musikotaura zvinhu zvenyu panapa. Musada kugadzira dzimwe nyaya dzinokonzeresa kuti zvimwe zvinhu zvizopedzera zvaakuonekwa nevamwe vanhu nenzira dzisiridzo. Handiti ka musangotwisa nyaya kana zvinhu zvikaitika. Taurai zvinhu nezvazviri. Handiti muri kuzvinzwa? Demonstration ichiitwa iyi yakanzi masoja, vana veZimbabwe mese muri masoja. Musi watinenge tanhingirikina taapa demonstration tinenge tatomu battlefield, and zvese izvi takazviannounce before the date 17th risati rasvika. Handiti ka tikati ndo battlefield yedu inenge yatoko. Battlefield yedu is going to happen muHarare nekwaMutare. Handiti ka saka mukati menzvimbo idzodzo munofanirwa kuita mafloods ewanhu. Munhu wese hafanirwi kuwanikwa achiita zvaari kuda kuita. Munhu wese anofanirwa kuparticipate. Vakaparticipate vese here before mauya kuzoaccuse vageza? Ndoda kuti ndikubvunze imimi, ndimuri kutaura? Handi ndimuri kutaura here vanhu veZimbabwe? Aiwa, handisi kutaura kuti nyaya yeversion kana kuti chii, nditaura mese vanhu veZimbabwe, nekuti nyaya yeversion iri kutaura zvinhu zviri kutaurwa nevanhu. Tinoshanda kanayo nyaya yeversion, munofanirwa kuti muzvizive kuti zvese zvavanenge vachiita zvezvo ndinotozviziva kuti how do they operate those guys. Vapana wangu avo vari kuverenga zvinhu zvamuri kunyora imimi. Handiti mazvinzwa? Otherwise munozofungidzira kuti pamwe otherwise ndiri kurwa naClient, ndiri kurwa nanyaya yeversion. Handitomborwe nawo Client, nyaya yeversion, DJ Holy Wesa handitomborwe nawo. Handitomborwe nawo kana. I know how they operate vakomana ivava. Handiti zvinhu zvese zvavari kuuya vachizotaura panapa izvi, even vakataura vari kusaidi renyu imimi, zvinoita kunge sezvinonzi zvinenge zvichida kuisa maweights pamusoro pavageza kana kuti vachiwenga. Regedzai ndikuudzei chokwadi. Vanenge vachitaura zvinenge zvichibva muvanhu, vanenge vachitaura information yavanenge vatonyorerwa nevanhu kana zvavanenge vaudzwa nevanhu kunzi vachifonerwa, vachinyorerwa kunzi tibvunzirei izvi neizvi neizvi, tiisirei nyaya idzi neidzi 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 pamhepo. So sometimes vanogona kana ngouya vari ivo vachipresenta nyaya dzacho vasiri behind mazita evanhu, vobva vangoita sei, seiwo, but havaziriwo. Saka ini ndiri kupindura vanhu vakatuma
manhingirikini vari kutuma manhingirikini mabloggers edu isusu kuti vataure nyaya idzodzo. Ndichidzokera ndiri ipapo futi pasame spot yavari kuitira izvozvo, tichitaurirana nyaya. Uyai titaurirane, uyai tipindurane zvakanaka panapa. Ndinoda vanhu vanotora madetails mune zvinhu zvandinenge ndichitaura, tobva taona kuti tiri kufamba mberi, tiri kufambidzana here pane zvatiri kutaura, kana kuti pane vamwe vanhu vangori nenyaya yekungoti hatidi kunzwa zvaunotaura iwewe, isusu tinonzwa zvatinotaura. Saka kana tichitaura, kana tichioperata nenzira idzodzo, vana veZimbabwe zvangoreva kungoti inongofa yakalodha, hapana kwatiri kuenda. Handiti mazvona. Ndo mashoko angu pamusoro pezvese zvamuri kutaura izvo. Munhu kana akasungwa anenge asungirwa kusunungura nyika. Vanenge vasara vakamira. Harizi basa ravageza, ibasa redu tese. Ngatigarei pasi tese tione kuti tinoita sei. Okay, takafela kusungwa isusu, okay, takapona. Vamwe vakasungwa muchinhu chatakaita isusu pamwe chete sevana veZimbabwe, tachiudzwa navageza. Saka isusu musoja wedu zvapfurwa gumbo toita sei? Ndiri kutaura ivo vacho vamuri kutaura vakasungwa toita sei? Even vageza vakanyarara, komandi yakanyarara. Saka isusu toita sei? Zvii zvatakadzidza isusu kana tichinge taona kuti pane zvinenge zvawira vamwe vedu tiri mubattlefield, takanzi tinoita sei navo? Isusu vana veZimbabwe, isusu semasoja erevolution, takanzi tinodii navo? Kana muri vamwe vedu imi muri kutaura imimi, muri vamwe vedu here imi muri kutaura izvozvo? Imimi mese muri kufonera Nyaya Vision, muchifonera Kulian TV, muchifonera Point 5 Studios, muri vamwe vedu here imi muri kutaura izvozvo? Muri vamwe vedu here imimi? Muri vanhu verevolution here imimi? Makapinda here mumastreets imimi? Muri vamwe vedu here imimi? Mune zvamakaita here kubva pane zvemusi wa31 Machi zvakataurwa, kana kuti makamirira kuzokomenta nekublema? Muri vamwe vedu here imimi? Who are you vanhu imimi muri kutaura zvinhu izvozvo? Mumbori hanani? Uyai panapa mundipindure inini, ndini Geza Junior. Ndiri kutaura ndini inini. Muri anani imimi? Muri kutaura zvinhu zvamuri kutaura izvozvo. Ndakaposta nhingirini yangu nezuro, mukauya muchipindura muchitaura marabishi panapa pekutaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Musafungidzire kuti hatina zvekutaura zvamunenge muchitaura izvo. Who are you? Mumbori anani imimi muri kutuma mabloggers kuti ataure achichibvunza mibvunzo isina basa? Zvinhu zvenyu chete ndezvekuda kusvibisa zita ravageza ravachiwenga. Ndo zvamunenge muchida chete mimi. Munoti hatizvizive kuti vamwe ndimi anani? Muri vamwe vedu here imi? Mune chokwadi here kuti muri vamwe vedu imi? Muri kubvunza nyaya dzenyu imi muchituma mabloggers kuti auye kuzoningirina kuzotaura nyaya dzese idzi panapa. Muri vamwe vedu here imi? Muri murevolution here imi? Mune chii chamakacontribute? Chii chamunoziva imi pamusoro perevolution? Chii chamunonzwisa? What is your understanding murevolution iyoyi? Tipei kama details ezvamunonyatsonzwisisa pamusoro perevolution. Revolution yakamira so. Then mozotiudza kuti pamuri kuaccuse vageza nachiwenga maaccusations yenyu acho iwa ari kubva papi? Maaccusations ayo amuri kuisa. Indawa imi muchida kutaura zvinhu zvokuda kuti wandira, muchida kuti torongese zvinonzi hatina kuenda kuchikoro. Muri mumwe takapusa here isusu? Who are you? Mumbori anani mimi? Budai pachena. Ndosaka ndichitaura nchiti vanhu sendai maaudio, uyai mutaure nyaya dzenyu tinzwisisane. Da kuita basa rekuda kunyaudzana Kulian na Nyaya Vision nePoint 5 Studios ana DJ Oli muchivaitira noise yekuvatuma kuti vauye kusovhunza mibvunzo isina musoro panapa. Uyai mutaure mega. Budai pachena, zvisungisa zviuraise. Uyai kamutaure mimi kuti vageza venyu vakazodaiso tichinzwisana tichipindurana. Nekuti ndizvo zviri kutadzisa kuti zvinhu zvacho zviende kumberi. Zvakunetsana kwatiri kuita nekusanzwisana izvo zvinhu. Munhu akabatwa anenge abatirwa nyaya yekuda kusunungura nyika. Ibasa remunhu wese iro kumusunungura nekumumirira. Vageza of course vakataura vakati harisi basa remapurisa kusunga vanhu vari kuita demonstration. Kunyeba here? Harisi basa remasoja kurwa nevanhu vari kuita demonstration. Kunyeba. Hazviri zvere zvavakataura. Chinonzi demonstration ichi. Imimi muri kuisa blame kuna vageza muchitadza kuisa blame kugovernment. Iri kuisa zvimanikidzo zvekuti vanhu kana vachinge vakuita zvavanenge vaita, zvangofanana nekuti vanhu vaifamba vachikanda maflyers. Zvobva zvanzi zvasungirwa vanhu.
munoblema vageza izvozvo kana kuti muri kumablema vanhu vari kusungira vanhu kuikanda maflyers just because havana chinhu chavakamboita chiri wrong. Inoisika mukoti here nyaya yakadaro yekuisa maflyers ekuinsauta violence ipi yacho? Makambozvibvunza here izvozvo sevana veZimbabwe? Hai imimi musade kutigumbura mhani imimi. Makadi kuvhunza makotsi kuti vanhu vamasungawo muchiti vari kukanda maflyers. Maflyers acho ari kuinsauta violence yekuti kudii? Akanyorwa kunzi kudii maflyers acho iwayo? Makadi kuzvibvunza izvozvo. Endeka kumakotsi munobvunza izvozvo. Muri kuita basa rekunongedzera vageza. Hai imi musade kutijairira mhani muchitoona kunge sezvinonzi takapusa mhani imimi. Chiko chamuda kutitaurira zvinhu zvisina kana nebasa rese zvamuda kutaura zvisina musoro apo. Basa rekuda kutumidzira kuti hanzi tivhunzire zvakati. Tinoziva kuti munovafonera. Musafungidzire kuti vakandiudza kana kuti ndinozviziva ka I know how you operate imimi. Zvimbwasungata chitaura zvisina basa rese. Zvamunenge muchida kuda kuti muedze kushare nhingirikini movement yakatangwa nemaveterans. Kuda kukanganisa nhingirikini revolution. Kuda kuchinjisa zvinhu zviri kutaurwa kuti zvitaurwe neimwe nzira. Ibasa redu isusu semasoja kusunungurana. Ndosaka muchiona izvizvi tiri kurwa tichitambudzika nenyaya yaComrade Nyoka Yemabhunu vakatotanga vacho. Ndosaka muchiona tichitambudzika zviri matiri zviri mumaoko medu vana veZimbabwe. Vageza ndovada kusunungurirwa nyika yeZimbabwe. Vageza ndovada kuita president. Ingawani vanhu vakawanda makataura mukati mune mapresident enyu nemamwe makavhotera muna 2023 hamusiri here maitaura zvinhu zvenyu izvozvo panapa. Hamusiri munoya muzotaura panapa. Zvinhu zvamunotaura munofunga kuti tinozvikanganwa. Nenyaya yekuti zvinhu zvamunotaura munongozvitaura muine aim yekuda kukanganisa zvinhu zvinenge zviri panguva iyoyo. Munobva mazvikanganwa kuti makambotaura chii mukataura chii. Manje sisi hatikanganwe just because hatisi vanhu vanonyebera vanhu kaizvo. Nekuti mukaya panapa muchitaura zvinhu zvamunotaura tinokudzoserai mazuva makambotaura kumashure. Zvamunenge makanganwa imi muchinyebera vanhu ndozvatinodzoka nazvo tichienda nazvo panapa. Tokuudzai kuti hamusiri mere makambotaura zvekudai nekudai. Hamusiri mere maitaura zvinhu zvese zvatiri kutaura panapa. Nhasi muri kuuya muchiti kudii? Basa renyu nderekubvongodza muto chete. Aiwa musade kutijairira kana kuda kutinyebera. Enough is enough. Musataure zvinhu zvisina basa rese pamusoro you need to stop that nonsense. Basa rekuda kublema muchinongedzera maleaders nevanhu vakuru. Hamusi kuwapa kana nguva kana chance even yevachiwenga vacho. Nawo. Mumbori vanani imimi? Muri vanhu vari murevolution here imimi? Muri maZimbabwe mumbori vanani imimi muri kuisa influence yakadai somuvanhu imimi? Mumbori vanani imimi? Why muri kuda kuti zita ravageza ritorwe sezita remunhu akaipa stereki? Why are you putting all the burden pamusoro pavageza? Why? Sei muri kuisa matambudziko malodzi ese nezvese pamusoro pavageza and naachiwenga futi most of the time. Chii chamuri kuita ichocho? Musade kutitora nga vanhu vakapusa manimi. Mumbori vanani? Budai pachena ndosaka muchiona vanhu vacho mutarise Equivalent ndoda kuti utarise. Nyaya vision DJ Holly ndoda kuti mutarise vanhu venyu vari kuningiri nayo. Imbovabvunzai kuti une poster yawakamboposta iwewe. First of all wakambotaura kuti kudii uchimboonesa vana veZimbabwe. Wakambotaura here zvawakambotaura uchivhunza vageza? Hapana. Vanongomirira kuzoningirikina chete. Inyaya yakuda kusvibisa vakomana. Chenjerai kushandiswa nevanhu. Asi kana vachinge vanyora zvavanenge vanyora vachivhunza zvavanenge vachibvunza, uyai muzvise pamhepo. Tinovapindura panapa tichivanyadzisa because zvekutaura tinazvo. Because kana vachitaura pamusoro pavageza vari kutaura nesu isusu marevolutionaries. Zvimwe zvinhu hazvitombopindurwa nevageza zvopindurwa nesu nekuti vageza is not alone. Vanesu isusu vanhu ndosaka vakati ini ndakachengetwa nevanhu. Ndinochengetwa nevanhu. Vari muvanhu. Imimi kana musine naageza imimi musave muchikomenta pamusoro paageza. Imimi hamusiri makasungirwa revolution imimi. Saka nyararai kutaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Muda kuita kunge sezvinonzi muri kurwadziwa stereki. Chiri kunyanya kurwadza ichii papapo? Muri kurwadziwei imimi kana musina kuparticipate musi wa 17? Chichiri kukurwadzai manje? Chii chakukurwadzai? Ndi makati hamudi kuzvipindira. Hatina kutaura here tichiti hama dzedu kutiregerera kwamunoita ndokunotisungisa. Ndokunoita kuti tive matargets. Hatina kuzvitaura zvinhu izvi. Hatina kuzvitaura.
Mofunga kuti hanzi hatisi kurwadziwa isusu nekuti Traore akasungwa? Mofunga kuti hatisi kurwadziwa nekuti Traore hapo izvizvi? Mofunga kuti hatisi kutirwadza? Mofunga kuti hatisi kurwadziwa nezviri kuitwa nyoka yemabhunu nhasi takupinda muna December? Mofunga kuti tiri kunakidzwa? Mofunga kuti tiri kuenjoya isusu? Mofunga kuti tiri kuenjoya isusu vana baba mudiwa nevanhu vese vana baba mupengo vasiri kutaura panapa? Mofunga kuti tiri kuzvienjoya zvese zvakaitika apa? Hatina kutaura here kuti munotisiya tiri matagedzi? Kwete vageza imimi wacho muri kubvunza imimi. Siyanai navageza avo mani, vageza avo vanangana imi kana maona kuti okay vageza vafeila ko kukuya nesolution. Takabvira kana nichitaura nichiti tinoda vanhu vanouya nesolution panapa. Kwete vanhu vanomirira zvinhu kana zvaitika votanga kublema vachisvibisa mazita evanhu. Aiwa kani man, come on man. Musadaro mani imimi. Tinosvika kupiko? Ndosaka muchiona nyika yedu ichingoramba ichingofa. Nyika iri kufa every day. But vanhu you don't learn. Hamudzidze. Hameno kuti takamboita sei isusu maZimbabweans? Hameno kuti tichasvika kupi? Hameno kuti tichachinjawo rini? Hameno kuti tichaita sei? Zvimwe zvinhu zvacho zvakatooma shame.